Mangange akabvuma kuti inini ndakaudzwa nevakomana ava kuti iwewe ubvisa hama yako musha medu. Saka kana zvakadaroka, chokwadi chineni mwana ndowamakoni, asi zvakadaro ngatichiendai kupi? Kuma-DNA. Kuma-DNA ndokuchanoperera nyaya iyi. Inini ndiri kuda kuchenurwa, mwana wangu ndoda kuti achenurwa. Mwana wangu ane 34 years, amurume mukuru. Vanyori vasanga vachitarira mabhuku avo vachidzokerera zvekare kune zvamakapa, then todzokera kumhuri kwakabanzi vopa zvekare semapiro avakaita kubva pane zvamakataura vatori vachitora. Akasunungukai kuti musumuke pamberi pedare mupire dare rineri richange richitora zvekare zvinyorwa izvozvo muzvinyorwa. Ndanga ndikukumbira kutaurana. Haadi kuitira vanhu totaura henyu makadaro. Ndokana ndakatogara chaiko. Ndinotsidza pamberi pedare kuti zvandichataura pano ndezvechokwadi. Ndezvechokwadi. Kana ndapotsa dare ndoda kuti rigozonditonga pazvita pamusoro yedare, pamusoro yendamberi zvita. Inini wakanga uri musi wa13 February. Pandakanga ndiri kufamba mashops uko ndakasangana nemukomana anonzi Mangange nemurume anonzi Mangange Jonera. Jonera akauya kwandiri achinditi ndiri kushungurudzwa nevanhu vekwakabanzi. Vari kunditi bvisa hama yako mumusha medu. Inini ndikati uri kuti vari kukushungurudza vachiti hama yako ndiani? Zvikanzi hanzi mwana wenyu. Tikati mwana wangu upiko? Zvikanzi mukomana wenyu mudiki uyu. Tikati hama yako pakuita sei? Zvikanzi inini handizivi. Ivo ndo zvavari kutonditaurira kuti chibvisa hama yako. Vari kutondishungurudza pese pavandionera ndo zvavari kungoita sei, zvavari kungonditaurira. Saka inini ndokuti chiiwe aikutaurira izvozvo ndiani? Because kana uchiti vanhu kwakabanzi vakawanda, ende musha wachona wokutaura ndeupi? Zvikazvanzi ipo pamugere ipapo zvinonzi musha wedu, ari kutaura ndiInoki Kabanzi, ndiye ari kutaura nyaya iyoyo. Ndopandakati iwe nyaya yako iyi iri very very sensitive. Iwewe tikada kuti tizoitaura nyaya iyi unozoigona here kuti uipindure? Uchazvimiririra here? Akati hongu. Paakati hongu ndakafambirana nyaya iyi ndikaudza muzukuru wamakoni uyu, ndikaudza ana sekuru Kabanzi. Ana sekuru Kabanzi vakati vafana vakazviona kupi? Ndikati inini handizivi. Svika ndoda kuvabvunza ndikati kuti muvabvunze musati maona Mangange azviite, because Mangange neni takataura tiri 2. Ivo tangai maona Mangange. Mangange akatsvaga phone number vakazenge vakushandisa kutsvaga Mangange vakapiwa nasekuru Jaji Kabanzi. Ndobva sekuru Nelson vatanga kutsvaga Mangange achingopromisa. Zvikasvika zvikanzi nyaradzo yakutoitwa kai. Saka tadii tambomira kuti tiite zvenyaya idzi tozoita after nyaradzo. Mukomana paakazoya ndakazomutaurira after nyaradzo, zvikatonzi mama Shirudzi. Ndikati nyaya yaitobuda itonzani toda kutonomutora musi wenyaradzo, autonomutora. Saka iwewe chiita sei? Chimutsvaga. Ndiwe mukomana. Akatsvaga kumagirosi akamuona akatidedza. Takazoenda kwemuzukuru wachona uyu nana sekuru Kabanzi namai Gedi. Nyaya ikatanga kutaurwa. Mangange akabvuma kuti inini ndakaudzwa nevakomana ava kuti iwewe ubvisa hama yako musha medu. Asi zvadaro izvozvo iye zvinezvo ana Murehwa vanhu vemutemo vakundirambira nyaya iyi, vakundinakurira nyaya iyi kundirambira.
asi variwo vakaita sei vakanditaurira ana akabanzi namudariko vakasimuka vakaenda vakanotora vakomana vakauya zvechokwadi vakatobvunzwa nyaya iyi vakatotanga kutaura kuti ini ndaindakamira pakaunta uyu akauya pakaunta patakange ndiri ndokubva angonditi madhara ekwedu munoziva kuti aimboshereketa ndikabva nangoti iwe kushereketa kwokuti kanzashamise mumusha menyu mune mwana wangu tikati aiwaka iwo zvikazobvunzwa nedari kuti kwaiwewe iwe hauna kutaura here nyaya yedhuku kuti amai vako vakaona dhuku raamai makoni briefcase anditi ko iwewe pazvakaitika zvinhu iwewe tataura newe kani hauna kumbotaura nyaya iyi iri kutaurwa yebriefcase nevakomana ava iwewe ungwadii kuitaura nyaya iyoyi saka zvanzi ndizvozvo ndokutanga kwakaita nyaya iyoyo tikati aiwa saka kana zvakadaroka chokwadi chineni mwana ndowamakoni asi zvakadaro ngatichiendai kupi kuma-DNA ndokuchanoperera nyaya iyi inini ndiri kuda kuchenurwa mwana wangu ndoda kuti achenurwa mwana wangu ane 34 years amurume mukuru anditi saka na inini ndopataibvunza kuti ko naye anamurehwa kazvinzwa izvi anamurehwa ndana amweni vangu chaivo vasiri vemutupo vepamusha chaivo patete vavo pandiri kugara ko ive anamurehwa amurehwa ndichivaziva inini ndiofisi zetarapi anditi vanoziva mutemo kuti iyi nyaya iri kutaurwa nemunhu uyu ndo inonzi gender based violence 1 muzukuru wedu akafa hakuna mwedzi miviri afa ko uyu zvaari kutaura uyu akuzvitaura pachirikadzi isina mwedzi miviri chirikadzi yachona iyoyo zvino zvairi chirikadzi isina mwedzi miviri inini ndaitarisira kuprotectwa nemhuri yekwakabanzi inova ndivana amweni vangu ndivana sekuru vangu zvokuti pari zvino kutaura kuno kwandiri kuita izvozvo kudai mhuri yekwakabanzi iri pano pandiri panapa nokuti ndivo vaitofanirwa kutopikisana nemunhu uyu kuti iva zvauri kutaura zviwanepi muzukuru wedu akafa hana kubvira akataura zvinhu izvi iwo wazviwanepi zvokuti ipapo chaipo achitaura izvozvo vakange vaine kodzero yekutonyatsoona kuti this is gender based violence uyu zvaari kuita ari kuzvitaura pavulnerable person asisina murume ane kusina mwedzi afa murume iyeyo saka na imimi dai vakanhingirikina vakauya kune muzukuru uyu muzukuru uya tinzwe nyaya iyi wazvinzwawo here zvatanzwa zviri kunzi mwana ari kunzwa kwamakoni asi mwana wekwamakoni saka tiudzewo iwewe kuti zvakambomira sei iwe muzukuru ndiye mutamba padziri ndiye anoudzwa zvese zvinenge zvichiitika asi havana kukwanisa kudaro havana kukwanisawo kundiprotekta inini semwana asiwa uchi mudandare mavo saka ndo nyaya yandauya nayo pano kuti tizoite chisvikire kuenda pama-DNA ana amwene chakanyanya kuzondishungurudza ndezvekuti inini manje handisisina a peace of mind zvechokwadi pamusha pandigere pamba paatete vavo saka kuti ndinzwe muromo iwoyo zvinhu zvakatondirwadza zvikandishungurudza kuti ivo sei vasina kundimiririrawo sanasekuru vangu pane inonzi victim friendly unit inowanikwa kumapurisa gender based violence inowanikwa kumapurisa zvekuti they had the right kuti vapikisane nemunhu uyu zvekuti pari zvino kudai ndina mhuri yangu yekwakabanzi iri panapa yakandimiririra kuti aiwaka iwe wakaitire chii zvakadaro mai makwani zvakanaka ndingotaura pekupedzisira ndikugaidhei shungu dzinogona kukuburisai mulaini mutaa zvakanaka but hasha dzikakubatai futi
munobuda mulaini. Saka tata kuti mudzoke panyaya muri kupa sezvamuri kupa ndizvi umbova matanga nawo kuti Mangange akati zvakati then vana Murehwa vakazoti zvakati dare ndo rinozocherekedza kuti vana Murehwa zvavaifanira kunge vakaita ndezvipi, Mangange zvaifanira kunge akaita ndizvo here. Saka ipai chete zvakaitika musingape zvaifanira kuzoitika. Maita zvenyu mwenda mberi ndozviye zvandogara ndichitaura kuti kuchembera chaiko handinambobvira ndakagaro kana kugadzwa dare kusvikira undachembera zvandakaita izvi. Saka pane dzimwe nguva dzachinandinge tinoti chiro chokwadi chandikuti zvinonzwisika ishungu munogona kubatikana hadzizi hasha ndikukumbira muregererewo izwi rangu zvokaipe kuti mubate vana Murehwa zvavakacontribution yavakaisa panyaya yaMangange. Then nezvakaitwa naMangange sezvamati Mangange pane kwamafanira kuenda nako kuti Mangange akazosvika here kwamuri hamusati mazviburitsa achikutaurirai mashoko aya. Mambotaura kuti tiburitsai kuti Mangange achisvika kwamuri akasvika aiti chii what happens zvakazoitika Mangange akazofamba sei achibva kwamuri yakazoenda kudare yakazodii zvinoita kuti dare rikaita nemunhu akanga audza Mangange munofanira kubva mangomuburitsa pachena kuti Mangange woyi kuti azosvika pakutaura zvaanga audzwa naNdingi kunzi pakabanzi pane mwana kwaJoni akauya achiti ndanzwa nangana aiwa zvangu vari pai paitaurwa nyaya yacho dzakatanga sei kana ndachito maita zvenyu nekundigaidhawe ndinogamuchira ndakasangana naMangange ndichibva mushopu masekuru Patrick iye achibva pamusasa wepamusoja patangosangana pakati ipapo ndokubva angotanga achiti ambuya makadi ambuya pane zvinhu zviri kundishungurudza handichiona kuchengeta kwamaita asekuru pane zvinhu zviri kundishungurudza ndiri kunzi nevanhu vekwakabanzi bvisa hama yako mumusha medu tikati dzokorora zvauri kutaura svika ndiri kunzi nevanhu vekwakabanzi bvisa hama yako mumusha medu hama yangu ini musha menyu imimi tikati iwe hama yako ndiani kweiwo musha kumba kwangu iwewe svika zvanzi mwana wenyu mwana wangu upi zvikanzi mudiki uyu tikabva ndati aita hama yako pakuita sei zvikanzi vari kunditi mwana wako mwana wokumba kwedu right mai makoni vekwakabanzi vachona vaiti mwana wavo vachiudza Mangange mazita havana mazita here akataura akati Enoki Kabanzi akadudza zita akati Enoki Kabanzi auya kwandiri ari kundishungurudza achiti bvisa hama yako musha medu maita zvimwenda mberi ndamufotorambe mangopedzisa kuti pamine maona kuti pakati tobva tangogadzirisa patanzirisa ongu aiwa ndinotenda saka Enoki Kabanzi wacho naaripo yakanaka Murehwa. Saka pane mumwe angade kutaurawo here futi achitsimira mai makoni mai mwenda mberi mune zvamunoziva. Ini ndiri kupika pamberi pedare inini ndakatoshamisika ndichitonzwa kudaro kubvira asekuru angu ndini ndakanga ndiri mutamba padziri kusvikira mukufa kubva vachibva mubhure kusvika vana ava zvarwe shoko iro handambva ndakamborinzwa ndemuri amai ani mutondi ini ndiri amai mudarikwa kuitira zvizivikanwa kunzi amai mudarikwa ndo vari kutsigirawo zvakati hamuna kumvera makadzowo shoko kana kubvira kufa kwavo zvinoga zvakatondishamisawo handambva ndakambozvinzwa kana ani zvakanzi ng'anga mukadzi kana haana kubvira akamborwarwa fasi kuti azonzi arwadzwa nemudzimu wokwaJonera hapana mwenda mberi ndinopika pamberi paMwari indoziva kuti irofasi mwana wokwaMakoni aiwa zviri kunzwika zvakanaka muri kuratidza kuti nyaya yenyu yakazoenda kudare kwaSabhuku handizi hongu maminedzi acho aripo akambonena ndimhasa haana haana kuena maminedzi asi soni zvakapera akaverengwa mubhuku handizi akaverengwa sekutala havana kuuya nhasi vemusha havana kune nhamo zviya kune nhamo maiva nhamo kosa allright padare remusha Mangange akanga aripo hongu akataura zvimwe chetezvo zvamuri kuzvikuti ndo zvaakataura zviri kutaurwa panapa hongu ndo zvaakataura akatozokumbira kuti ruregerero iye Mangange hongu kunani kudare pamusoro edare ndakudzokera mashure patakatanga kugara kunyaya ikupa kwangu kwaamai mudarikwa Mangange akabva atangisa kuti akumbira ruregerero ipapo ndakatadza
ndobva tazoenda kwaSabhuku. Apaiti akumbere kunana apa. Kuna mai makoni yakaona mai muri vakinidare, kuna muri vakinana. Akamupindura kuti honguda kuregerera ndiani. Hatina kumboti hapana akambomuti takuregera. Saka ruregero rwake haruna kugamuchirwa. Akangotaura chete pakati pedare. Hapana akamupindura. Haana kutaura ndikukumbira kunani. Akangoti ndikukumbira ruregerero. Ruregero haruna kugamuchirwa, inoderwa wagamuchirwa munhu waikumbira ruregero ndiamai makoni vangadai vasina kuzokwidza nyaya yavo kune kudai. Saka ruregero rwake haruna kugamuchirwa. Zvekadaro zvandei kuna Enoki Kabanzi Chinzwi. Anopfirwa makaitwawo nyaya. Ndaiva kumagrosa munadhikeni nemukoma wangu tiri mushofu mugawari kwachini. Mukoma wangu anondani? Edna Kabani. Mufikira anoshandisa rukuimanya Kabani. Achituka. Ndaiva mubhawa tichitenga doro. Mangange akabva uya, mangange ndakadzidza naye. Muzukuru wangu zvekare. Akabva uya mukutaura nyaya muya akazongorekana ati madhare edu akomana vemusikana. Aive nemusika waisingaiti. Rimwe gore baba wangu wakabatwa nedhuku ramai makoni mubriefcase naamai. Namuti mangange nyaya dzari kutaura idzi unozogona kudzimiririra here. Mangange akabva atosuduka paenda kubva atoenda. Takabva tabudawo nemukoma wangu nedoro redobva taenda. Mushure memazuva ndakazoona kuti mangange uya akudzoka kwandiri. Akuti sekuru ndakabhaisa zvisingaiti. Ndakarohwa nembanje. Ndakaenda kuna mai makoni. Kati wakaenda kuna mai makoni kunoudza nenyaya yedhuku here raiva mubriefcase. Kanzi aiyo. Ndakavaudza nezvemwana kuti kumba kwenyu kune mwana wababa vangu. Kati mwana wababa wako ndiani waunoreva? Kanzi Mufasa. Kati shamwari nyaya dzakutaura idzodzo idzinaya wakadziwanisa. Kanzi ndakaresa ndakadhakwa sekuru. Asi ndachikumbirawo munotaura nemukoma wanyu Nelson Kabanzi. Munondikumbira ruregero kuna mai makoni. Naona kuti mangange shamwari pedza nyaya dzako wega. Ndobva ndatobvapo paari, ndobva ndatouya kumukoma wangu ndikati mangange angandidana achinditaura nyaya yakadai yakadai. Kanzi nemukoma wangu nyaya idzodzo ngatisiyane nadzo, ngaapedze nyaya dzake wega, akadzitanga wega. From there ndakazoona ndakudanwa kwa mai mudarikwa, ndikazodanwa kwaSabhuku. Ndizvo zvichai zvamakanzwa. Ndizvo zvandakanzwa. Hapana umwe aivepowo futi here? Hapana aivepo. Muso kutanga wacho ndaingowa nemukoma kuti naiye. Mukoma wenyu angangosumuka achiburirewo futi. Zvatoda kutoisa judgment panyaya iyoyo nhasi. Ngaasunge zviri mukoma. Ataurawo zvaakanzwa. Pamusoro mama. Ndonzi Edmoba ndoshandisa zvokuti mama. Zvokutaurwa nemunini wangu chandozva. Taurisa henyu kuitira vanhu vanzwe vese. Ndonzi Emmanuel pandoshandisa, ndonzi Edmoba ndoshandisa kuti Emmanuel. Tanga tichitonotenga doro pakaunti nemunini wangu. Takangoona mangange achitaura nemunini wangu. Zvi vanhu vakafunda isi. Ndobva atotaura zvokutaura munini wangu kuti madhara edu anga nemusikana. Hazvishamisi kumusha kwenyu kune mwana wababa wake. Nokuti rimwe gore makawanikwa mune dhuku mubriefcase ramai makoni. Zvaakapindura nemunini wangu zvokuti iwe nyaya dzauri kutaura dzichi unozozvimirira here, ndozvaakataurira. Takabva tabudawo tikaenda kuita. Ima hamuna kukwanisawo kumubvunza here kuti wakazviziva sei? Zvinhu zvakataurwa tiri mubhawa takati nyaya dzemubhawa dzinoita sei dzinonesa handikumba. Mushure memazuva mashomanana takaona takudaidzwa kwamai mudariko nenyaya yamangange. Akabvunzurudzwa mangange kuti wakazviwanepi. Akataura same thing futi zvokuti hashamisi kuti kumba kumusha kwenyu kwainchi kune mwana wenyu nyaya yedhuku rakawanikwa riri mubriefcase. Ikataurwa nyaya yacho vamangange John vakatochema pamberi pedare. Vakasumuka kuda kutoenda kumba vaida kuti vanoita sekuramwa. Vakadzoredzerwa. Vakandinokumbira ruregero kuna mai makoni.
havana kukwanisa mai makona vakati handiri kubatikana handikwanisi kuti kupa ruregero. Mushure memazuva futi nyaya yakapera hainambotongwa final tikaona takudaidzwa kwasabhuku. Musi wekutanga futi kwasabhuku akarova tikapostpondwa futi tikazonouya another Saturday yacho futi nyaya yacho ikatongwa akakumbira ruregero. Apa aiuya wega here kudare kwati kwasabhuku? Aiuya nasabhuku vacho vaJob John vachiti vakambozvinzwawo here? Ivo Job John vakatomubvunza kuti inini ndakagara nemukoma wangu ziva John ra ndinambonzwa nyaya yakadaro, ivo wakazwanepi? Manganga aita achingochema achiti ndokumbira ruregero. Mungabatsirwa here pachipinda pajudgment? Takanga tadaidza sabhuku mauto, tadaidza sabhuku John ra, hapana vavazomirira. Vari kumirira taida sabhuku John ra vacho vangadai vari pano. Nokuti Mangange zvaaita izvi kuzvidza dare kushora. Vhiki yapera akatarisirwa pano haana kuuya. Akazouya achipa chikumbiro chokuti hanzwa kwaita urwere kupiko. Tikati aiwa izvozvo zvazvidzivise default yako unopuwa chete mutongo wako wokuzvidza dare. Nokuti nyange ukati ndaseke waifanira kutanga wakumbira kana kuzivisa dare. Kuti ndawirwa nedambudziko ndawirwa kuti waita urwere kwaita zvakati. Hapana chakaitwa. Akauya tikati isusu unofanira kuuya vhiki ino unge uri pamberi pedare. Nhasi wacho haana kuuya, saka kureva kuti ari kushora dare. Kushora dare kwaaita. Sabhuku John ra vaifanira vari pano. Sabhuku John ra mai tikachiteedzera kumirira sabhuku John ra vandoramba vachiendesa nyaya yakachana. Pamusoro vaJoni vakanzi havasonzwa zvakanaka. Ngonaika? Ajodika. Right. Ababa vasina kuziya ababa. Sabhuku mauto tochingoti pamwe ari kurufa handii. Kune nhamo mumusha sabhuku pamauto vanenge vasingwa. Asi zvinhu zvinyorwa zviripo zvavakataura sonda rakapera. Ndio zvichazonyorwa pajudgment yacho nayo yakuenda kupi messenger of court. Apa sitaka kutongoisa mutongo wokuti Mangange azvidza dare kaviri kese haasi kuda kutongwa. Nyaya yake kuibudisa kwataakuita mudare maMambochivera, Mangange anofanira kuripa amai avo mombe mbiri, amai makoni mombe mbiri dzekusvibisa kwavakavaita zita ravo. Hapana chokwadi chaari kutaura nekuti zvinhu zvachona hapana zvaanoziva. Mapinzwa amai handina mambo Mangange anofanira kukupai mombe mbiri dzekusvibisa zita renyu famba achitaura pesi pesi. Manga muida kupa mafundaro kumamda kuti sutende yakati dzawandisa adishoma. Aiwa, sorry. Ndakukudzosirai kumashure. Pane nyaya hombe yekuda kuchenura mwana nekuzvichenurawo inini. Saka nyaya iyi ndini ndakati Mangange kuti azive kuti mwana wababa wake nyaya iyi ikufanirwa kuenda kumaDA. Right, amai makoni zvamukutaura izvozvo isitiri pakuti Mangange ngaachenure kusvibisa kwavakaita zita renyu. Kana asichenura kuchenura iyemimi akuda uhoho kuti mwana wemwana wavo wake manje wochienda kumaDNA test achona imi tinoda kuti muripe zita renyu rakasvibiswa. Ari kuripa zita renyu rakasvibiswa chezvokuti mwana n'anga mukatozwa mwana ndewenyu. Asi mwana iye naMangange nemwana wenyu vamva kuenda kumaDNA test, vonotorwa maDNA test, voya maDNA test waya wobuda. Akangobuda achienda ari negative tozwa kuti aiwa mwana wabo waMangange. Kana iri positive Mangange acharipa mwana wenyu. Haripo ezvinezvi. Ari kuripa zvinhu ndimi imi makwira dare kuti ndakanangwa upopo ndakapomba nabo waMangange ndikabereka mwana. Ari maibata. Nekuti vamba vari kuti panogadzirwa munhu pane pataitika zvinoitika handizvo. Saka ndozvekuti zvamuri kunzi makaita nababa wake zvaasina kubatai, zvaasina kuona, zvaasina umbowo. Ndozvekuti anofanira kuripa mhosva yekuti ari kuti imimi makasangana makavata nababa wake zvaasina kuona. Ndiye ari mwana mudiki iye zero rake naRufasi havana kumbosiyana kavai. Havana kumbosiyana makore kutanga vene umbo hwakadaro. Saka hanzi anofanira kuripa mombe mbiri namambo. Izvozvo hadzinei kuti DNA test irege kuitwa. Ichangoitwa sezvayakanga yakatongwa. DNA test ndeyekuti achiburitsa iye kana aida kuhwina hama yake iri hama yake zvishuwa. Sezvo aine umbowo.
DNA test ndio chaita kuti agwinechi mwana wa baba wake vari kuda. Asi kuchenera dunhu hanzi mambo, kuchenera mambo hanzi mombe mbiri. Dzimashoko akataura kukuchenura imi. Akataura zvinhu zvakaipa. Ngakushoresa ine nyika yese. Saka mozouya muchitora judgment yenyu kuna secretary kuoffice wake. Mandu akanamurirwa kuti Mouya nemaminutes yese vanamurirwa munhu munyaya yenyu mapedza hamuna nyaya. Munhu ari kaida kutongokupinzewo munyaya. Asiwo mangwana vana sekuru, handiti vanamurirwa ndimi vana sekuru apa. Pane zvinenge zvauya zvinonangana nemuzukuru wenyu adii. Ndimi munofanira kutomhanyawo kudi murege kutangirwa muno zvaakaita. Anogona akaziva kuti ndikanonoka kunovadenawo. Vanamurirwa vanonitangira. Ndobva vamhanya kufanovhara kuti ava kusvibisa imi manje. Saka anokanzwawo zvinongera muzukuru wenyu mhanya mumudi mumubatsiro waashirikadzi pamusha handiti. Mubatsire muzukuru anotoimbawo nemana sekuru wake. Aiwa hanzi namambo makasungu machenu masungu. Zvamira Mangange judgment yake chanosvika kuna sabhuku yosvika kwaari. Imi yaimo collector then tozoona toona kuti mazuva anenge atemwa namambo. Mombe mbiri idzodzo dzichapuhwa mazuva anenge ari pajudgment.